Helicopter, Mai Titi, from chat pau. Yeah, Makatarisa. Hey. Koma keke sikeke racho rankara kareba kundo mdenga kude. Makakwana mese keke. Areba sikeke kude. Mese makakwana. Ah, zvedu zvimakeke zvaivapo zvazviri pazvitepo. Zviri muzvimakari box zvakadekoretewa. Zvakaibva Mai Titi swedini. Zvakanakirwa. Ndakakupira chimwe chikeke chavange baba. Vakagara pasaidi nene vakatitarira. Ndakataimira kasenze ndakauya nacho. Ndakachiimba kuigira kana ari paziso. Ndikachizosera. Ndakakana chauya nacho kana. Ah, ndinaenda ndakagwadziwa iri kumasimba. Ndakakona umazoti vanhu vaingolonyisiya mabhonzo akadero. Ndakakona kutsenga bhonzo kumasimba rechikeni. Waida kutotsenga bhonzo chairo pazhinji. Ah, bhonzo redrumstick kumasimba rine mongo. Ndadaritsenga. Ndakagwadziwa njirisiya rakadero ini. Ko wakadi ungotarira kusaidi koutsenga hako wasinoda ini. Ndakanakirwa kumasimba. Akachena Mai Titi sikaona ndakanga rakadai. Aenda ukura kadai. Imi. Eh? Ah, kumasimba muchatewo imi. Ah, Tigouyawo kwenyu. Kondochata nani kosenze? Ukupaisha mari yangu yaikumbuka. Ah, senzeni usandidzikisireyo. Yadi. Wondichatisa netype yako yechokwadi ndawachindisa palevo. Amuti type yanga haichati. Aiwa senzeni pane malevo senzeni. Ndawonerega. Ndakati naenda nemi kumutata. Ndakakokwa. Wechenda kwauri kuenda, enda kuenda.